heavy peturu kumachisi timbopisa wanda kuri mwachifuridzire rhythm naivaona vachizekerera vaifunga vanondeda sefe vaimerera mukana wakondeparadza sevanditengesa komhando saka sunga mukwende tiende bereka begi tifambe takura futi tipinde rasta vese ratengesa nemhando sunga mukwende tiende bereka begi tifambe takura futi tipinde rasta vese ratengesa nemhando chekumirira hapana totosetukane mukrosifaya madere hora riri kubvera iro nemamataita magoredori kuvanda saka chekumirira hapana totosetukane mukrosifaya madere hora riri kubvera iro nemamataita magoredori kuvanda saka sunga mungwende tiende bereka begi tifambe takura futi tipinde rasta vese ratengesa nemhando sunga mukwende tiende bereka begi tifambe takura futi tipinde rasta vese ratengesa nemhando patange tichiti hama tichiti vanotida nekusapota iri tese kucharara patange tichiti hama manje mazotangirwa kamudhara ndazongoti handingazongotindire timbira mudhara manakira anoita tusadza iro rine tumavheji tututi mudhara aiwa mudhara I want problems always ndatoona tumavheji kudeyo manje akatoipa mudhara ndakufana unobika kajesti maiziya unotozoti toda kuita kufaira kamukwisiya nyaya aiwa handi kunotakuza mafuta handi kutokumbira mafuta ndinanga mafuta ekufaraisa aiwa mudhara hapo tokuzivisa vane kutama votombonitakuza mafuta maya yeah, so you come there. Very fine. Good. Nada. Nice. I don't know what I will go. I just use home there. 2 seconds, you look at it. Was a good man is a good guy. Almost as a winner than I go. In that. Ndara hii amafuta nyanga ipai. Mwenye mnumateka kukasela ni wangu hii. Ipai wa alifraya. Ewa. Kumanje mwenye problemu. Nasa utuma. Nasa ulifude roho. Ndara ndikazo chikatuma veji. Atukuita boho manje ndara tukutsukira amafuta nyanga ipai ndara. Look at this. Mnumateka kupiko mwenye hera. Mashoksi wa yakazara wane. I want problems always.
Alright. I'm boring. I'm managing to start. Alright. 2 minutes. 2 seconds. Yes. Dara. Ana munja. Auno manje umyonyinda. Ngabo. Imi hayiwa auno manje. Lokho munotenga ukuthi kusemwa umathenga mabuthe. Masine nyane ngale isitrabuti na. Hayiwa mamdara azizilo mpoi. Hayiwa akudogo ore ndikabika batika mdara kavani. Ngiri ndakaita problem manje ndatanga nyaya kuti ndobika sadza ndazochipa kuti mbamu na hufu. So karaka ngoroke ka umana janywa balu bade rekita disease kutoka ndara janywa ruzo eti kama unengo miska ukunyita maisa ayo hapa ti karamadeo maifamba kama bana bodi ayo ore eti ndara mrenga pisisi ora eti ndikazobika chekuhovi ora shaka ndara aiwa zvazoita manje mudara aiwa kakapatsa kapisa kazopadza chete chikuhove chechinotyora mugoti cheche asi makasanganisa nemufarinya kani kana kuti douya unadzokenya wakaipa ukuru mudara aiwa anodarakirodai pakumusaka kudya kuti mudara azvo zvacho delicious mudara ndokona tozokuisira musuwa I want problems always. Mafuta ndakupa muruwa wabakuzadi nokuzese ndorobe chikokupe last time futi ndizozo hayi waka zese reno zese nongoita zongokupa kukupedza hayi waka inozira mkono futi hayi waka kana pachingopazana zvese ka ndepeterawo mana saendopa kurira kaiorati ini kutobika omwe ndabatsira ndakagona kabasaza rakutojika chinokutosa Narivaona vachizekerera vaifunga vanondeda sefe vaimerera mukana wakondeparadza saka sevanditengedza komando saka sunga mukwende tiende